Ini ndiri murume ane makore 40. Ndinogara kumusha pedyo nepakavakira vabereki vangu. Baba vangu vakashaya ndichiri mudiki. Dambudziko rangu riri pakuti ndakaroora mukadzi wangu wekutanga tikaita mwana 1. Amai vangu vaigara vachiuya pamusha pangu vachishungurudza mudzimai wangu. Ndikabva ndavabvunza kuti kosei vachidaro. Vaiti mukadzi wangu ane nungo uye anoroya. Vaiti zvekuroya vakazvinzwa kwavakafamba. Ndakavati komadi kuti tifambe tese. Vaibva varamba vachiti handidi kupikiswa. Vakazosvika pakurova mukadzi wangu uye mudzimai wangu haana kuvadzosera. Akabva arongedza zvinhu zvake akaenda kumba kwavo. Ivo vakazotanga kupota vachibika chikafu vachindiigira. Ndakavaudza kuti varegedze, but vakati uri mwana wangu, unofunga ndingakuisire mushonga wokuti ndikuuraye here? Ndakazotora mukadzi wechipiri. Vakabva vatanga kumuita zvimwe chetezvo zvavaiita wekutanga uyo haana kuzopagara nguva refu. Akabva andiramba akadzokera kumba kwavo aine nhumbu. Ndave pane wechitatu. Vakatanga futi kumushungurudza. Pandakazotanga kumbofambawo nemudzimai, zviri kunzi amai vangu vanondiita murume wavo, saka vasingadi kuti ndigare nemukadzi. Ndambofamba mumapostori ndikungoudzwa zvimwe chete izvozvo. Vedu weye, zviri kundirwadza kuitwa murume naamai vakandibereka. Vakatibereka tiri 5 vakomana ne1 musikana. Pavakomana 4 vese vakaroora uye vanoshanda vagere zvakanaka muguta. Musikana wakaroorwawo. Ini kana vakandideedza kubasa kwavanoshanda, ndinongoita nguva diki ndiri pabasa rotopera ndotodzokera kumusha. Amai vanenge vakutopopota hanzi zvipfuyo zvese zviri pano ndezvako. Unoti ukaenda kubasa zvinochengetwa nani? Gara pamusha, kana paine vanogona kundibatsira ndokumbirawo vedu weye kubatsirwa, kunyanya vechivanhu, nekuti mapostori ndambofamba-famba but vari kukundikana kundipa zambuko. Ndinotenda kune vachabatsira havo.